ndinoda kunzwisa kuti iwewe pane masizes bye. Handika. Pane umwe anoti hanzi size aizviro kuti mwanogona. Hazviro kuti kuita hombe ndokugona. Hazviro kuti kuita kadora ndokugona. But iwewe wane experience. Tinyasombotudza kuti chinonzi murume ari kugona kukwira mukadzi kuita sei. Chitodzi burube mwana wangu nonga ane singa lakini bond. But chingokutsimbirira pasina kungokutsimbirira. Ashingo hapana kungokuti hapana kungokuti pasina zvari kuita. Kuzoitawo vamwe vanenge vanoti mabhodhi otokanaka. Ayo tinyasonzoti yawo baba zvikufaya. Kane kabhodhi kakanda bhodhi yakaita sei yakanaka iyo. Ndiwo anoita kunge maslende iyoyo. Comment section maslenda muri kweroko. At Raphael Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raphael Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raphael Science, tried and tested. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paSly Media TV zarangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kampurwa ndichikuchingamidzai muri Zimbabwe muchirongwa chedu chataya nacho chirongwa chinonakidza chinonzi Bishu Lifestyle. Ndofunga mumwe kutonzwa kana kutanga kuona chirongwa ichike kutanga ukutonzwa kuti chirongwa chinenge chiri chirongwa chichikurukura nevaya vanotengesa mwiri yawo matai vendor kana kuti ma6 workers tinenge tichikurukura nawo muchirongwa ichochi. The reason why it's called Bishu Lifestyle is because upenyu hwavanorarama every day. Ini saSokostina you know kuti ndoda nyaya ndikati aiwa reke timbosvika tikurukure nevana ava timbonzwa kuti chii chinoita kuti vatange kupinda mubasa iri uye ndezvipi zvavanosangana nazvo kuti vachirarama varimo mubasa nekuti kazhinji kacho tinongovaona tongojaja ungoti honai mahura asi unotozonzwa kuti wagara navo pasi pane zvinoita kuti vapinde. Ndozvatinenge tauya pano kuzokurukura. Kana uri mumwewo uchitaura nawo kudai munhu ane life story yake unotoona zvaunodzidza kana zvaunozivawo kana vachitaura panenge vachikurukura ipapa. Zvakarega nditi ndisandapinda munyaya, just a disclaimer. Tiri kuti chirongwa ichi chirongwa chatinokurudzira kuti aiwaka haikona kuona muri vanyari kani unongotori wega pai. Toziva kuti pamwe maprograms yava munotoona wega unongoona iwe wakaisa maearphones wakadzora volume kana kuti ungori wega ndozvakangofanira chirongwa ichochi nekuti pane dzimwe patinotaura apa pane mamwe mashoko anozobuda mamwe ari explicit mamwe haaite. Saka tinongokurudzira kuti aiwa musaone muri vanyari kani uye zvakare ngatieti vana vasaone chirongwa ichi. Regai ndidzokorodze vana vasaone. Pane zvaunogona kuitawo semubereki pafoni yemwana wako, parental guidance pamwe pafoni yemwana wako kuti mwana wako asaone zvikozi mwana kuti ko mwana ndomukontrola sei. Aiwa chibva watotanga kudzidza nhasi kuti mwana anofanira kukontrola zvaanoona pafoni pake. Zvakare regai nditi ava vanhu tinokurukura navo vanenge vabvumirana nesu kuti tinge tichikurukura chianawo pano. Saka ndangoti ndizvitaurisa taenda mberi kuti aiwa chirongwa chinonakidza ichi chirongwa chekuti unogona kubudawo nezvaunodzidza nazvo, unogona kubudawo uchingosekawo uchingonzwa kuti zvinofamba sei mukati mebasa. Regai ndiregedze kutora nguva yenyu ndichipinda muchirongwa. Ini Sokostina, ini ndinonzi Sokostina shamwari yangu. Vada kuti usangane nemuri Zimbabwe kuti varumbotaura nani unonzani? Unonzi Melody. Chapedza uchisekerera kuda here Melody. Melody. Right, Melody nemakore mangani? 22. Une 22 years. Ndizvozvo. Kwaunoera chii Melody? Era mofu. Unoera mofu? Mofu? Mofu yemukono chira. Mofu tanakidzwa. Taona tanakidzwa pano. Chiyera. Alright. Ndofunga tichipinda munyaya yedu. Handi Melo baby. Unati rimwe zita raunodedza naro kana kuti ndokuti Melo baby. Melo baby. Aiwa unoziva kuti ndiri kuda kasmile kako ndakafarira chapedza tichinakirwa ndizvo. Ndoda kumboziva chekutanga chakaita kuti Melo only 22 years old chakaita kuti iwewe upinde mubasa iri. Harizi basa rinojairika, hakusi kutengesa maplastiki ekusaningdio kana kutengesa bhiro kako. Ibasa rekuti rine zvakawanda zvaunosangana nazvo, rine kakudedzwa mazita unodedzwa. Asi iwewe sei wakada kutanga kunoita basa iri uye rakatanga sei ende rakatanga gore ripi basa iri? Atongoti sofainda ne 2 years ndazvitanga. Wane 2 years. Asununguka kunyatsosiyana nemurume wangu akangoenda.
anozombodzoka aingoita zvekuya ma-on and off ndosinoza namboita zvekutengesa umbari uko ndazongwana umwe munhu andaitamba naye ainzi Elisa vati aindoenda kwakadai vandati aganimbotesta ndimboita sei ndimboendawo ungotikwidze voice rako mbichana kwanza kuti arangu inini ungotikwidze rako mbichana ndimboendawo bva tatanga kutoenda pai svika izvezvi techingoendawo. Alright. Nemurume makatorana rini? Mama nenguva yakareba semuchigaramisa? Takangoita 2 years. Mangoita 2 years. Ndiye anga ari murume wako wekutanga? Ndiye munhu wokubvisa umhandara yeye. Saka paakazongoenda unozoti akaenda kupi? Azongoenda. Anotora kutogara umbari madezi yakambotisa akaenda kuSouth. Alright. Zvakugara umbari. Mama aita mwana? Alright. Saka sawira Elisa. Ivo waiziva sawira Elisa ndo zvavanoita here? Vanga vasikatodaro but vakazongoti iwo ndezvandakuitawo. Alright. Saka uchinziwa wakatangira kupi kuita basa iri? Ndakatanga kuenda kunonzi Kuruwa. Kuchi? Kuruwa. Apa uchibva kuMbare? Ndakagara muno muairport. Wangogara kuno kuairport uchienda Kuruwa. Alright. Chakuda kusvika the first day. Hey, apa iwewe uri kubva kumarriage. Wanga wajaira yababa Gilbert. Ndiudze kuti musi wekutanga wakatanga sei? Sekutanga takaenda. Ndatosvika vandaona munhu. Vandatoudzwa kunzi nodai onai. Vandaona munhu. Zvikanzi. Wangaudzwa nani? Neshamwari yangu iyo. Elisa. Elisa. Zvikanzi mari night. Ndati night 20. Hanzi aina ndiwane 20 ndiwana 15. Bataenda. Ama kuseni. Ndakati ndichisvika pandati mari yangu ndozvandaudzwa. Pandati mari yangu zvikanzi aiwa mari ndokupa makuseni yakabatana. Nozotisa nechange yangu. Apa munhu haana chi? Haana mari. Sorry. Kuseni tamuka. Chindipa mari. Ndobva enda neni kwatete vacho. Amina hanzadzi yababa wacho here. But zvonzvo ndaizosiya munhu ndikudzoka. Ndiyena kuendera kuti. Haana kuzombodzoka. Kuna tete waenda kuti chindipewo kamari kombi. Zvikanzi mari kombi handina mumiri achaita sei. Apa indasiya mwana first day. Kati panapa vandatofonerawo vamwe sekuru vangu so vandati sekuru ndarasa mari chichichi ndiri mutauni. Ndibva wandiseendera mari. Ndibva andashandisa mari iyo yakasaenda kupinda mutauni. Ndibva wazoya chindipa imwe yekuti ndichienda kumba. Mutauni imomo nebhasikoro. Asi munhu usiku hwese? Usiku hwese. Achikufamba rafu? Usiku hwese. Akuzongomuka kuti hanzi wakunosiwa kumba. Hanzi zvoda kuti mbonotsvaga chinji. Pambangori pamaraini ndipa patakarara pachipo. Takatorara maitonzi ndomubhabha ndomandoshandira chichichi. Ndangoti tsoki ndozviripo. Alright. Apa iwo wanga usiri kuziva manje kuti zvikufamba sei? Alright. Iye anga akamira seiwo nhengo yakewo. Chekuti unazoti umana ungosiri kutsinyira kuti munhu akakura kudai obva arekedzwa ndibhadhara. Anga ari right akanga asina mbonyokura zvokuti akakura. Iwe wacho wakatunda here wakanakidzwa here kana kuti pfungwa dzako? Time yangu pfungwa dzangu amini kwadzaiwe saka ndozvandakutoitira izvi. Pfungwa dzanga dzisiri panzvimbo. Ngoti amini chiro ndawana mari chete. Alright. Kura kuti musi wekutanga hazvina kubuda zvakanaka. Ngatichandie muzuva razvakabuda zvakanaka. Day 2. Ndatoona mashort time angu. Time yako imari $5. Apa uchikwenda Kuruwa kwekwe? Na Elisa. Ndizvozvo. Kuenda Kuruwa kwekwe mashort time angu musi uyo ndakatoona 20 day 2. Bhosi ndakangoenda mashort time chete. Ndatiya ne20 tudaro zvitoenda. Dzimwe toona 30 dzimwe ne 50. Apa zuva rechi2 apa wakurwa mashort time. Wakunyatso night ndakutya. Wakutya night. Ndakutanga kumira ndapiwa mari yangu tozoenda madini. Akakamira sei mashort time aya? Ungone time here kana kuti wega ndowaingoti wanyanya chidzika nguva yakwana? Ndetongomudoti panapa iwo ukasadzika wakutoita sei kuwedzera mari. Wawedzera mari? Kusvika iwo wapedza zvoda kuti ningondipa mari chandiri kudai mari yangu chete. Alright. Sapane short time here yakasvika pakuti zviri nani rambe chiwedzera kwechinakiro. Vamwe unosangana nawo hawo. Unosangana nawo? Saka yoda kuti umbondudza kuti iwewo musi waunoti Sokostina musi uyu ndakarara navanhu vakawanda. Wakarara navanhu vangani ende wakaita mari? Musi ndakarara last year but 1 pari paChristmas. Nivo vakatosvika kuma15. Chingoenda 15 ndichingoenda mashort time mashort time. Kubva ipapo ndakadzidza night handiendi kunorara kumba kwemunhu. Saka iwe night hautoiti? Handiti. Pa15 apo wazvifambisa sei nhai shamwari yangu? Ameno zvazvo zvakaita sometimes ndakadhakwa. Alright. Hangu noita sei? Uchizviziva. Saka unenge wakadhakwa paipo unenge wanwei? Tomwe wangu pantasi.
tinguva ndomuzvibhodhoro izvozvizvi. Apa kudhakwa kuita kuti pfungwa dzako dzisanyanyo calculate kuti apa. Alright. Uchina ma short time. Apa ngori musi Christmas. Washandira kupi apa company yako yanga yakashayisha wakaisa kupi company yako. Ikoko kuruwe ikoko ndokwandiwanzoenda sometimes. Ndokwawanzongoenda. Alright. Iwo wakambosangana nemashure, achiti mashure ari kuza zvandikuta. Kusangana nehombe kuti wega unoti akomana ka. Ndakatombosangana naye yakasvika apa chebhati ndakamuzoti papi apa. Nekuti munhu angari nomao here kana kuti chii ndakanyasosvika kuti muzvidzivi. Apa kusvika apa isati yasimba. Ndamutaiwa panapa badhira ari panapa. Uye mari yenyu ndemutsvaga munhu. Time iyo hamene chakangoitika foni yangu yakabva yaringa. Ndataiwa ndemutsvaga munhu andichakwanise munhu angachifanira kuzonditora atuwe. Azvichaiti. Hawana here kuti ndokuwedzera mari shamwari. Aiwa akabva ati zvonizvo sei wadaro ndikati kana kanza it's okay. Vasikana wakawanda ndikati hazvishuwa wakaita sei? Wakawanda. Wakawanda inonotsvaga panzi. Ndozoti takafamba seiwo munhu. Alright. Saka hauna here imwe wakazi iyi wakaikunda wakaitiza. Hauna imwe yekuti wakaona kuti mumwe. Iye angatori bob zvese zvaangatori but marondi angakaita kuzara marondi. Ndati ndavheneka notovheneka kane light phone. Alright. Zvikanzi apa ndakaita seanzi ndakaita sei ndakashurwa neiwe hamene zvakatara ndikati dzandidzikwanise idzi mukoma. Ndei. Alright. Ko wakambosangana nezvo zvekuti munhu achitopfeka condom ovatotunda ipapo. Wambosangana nazvo? Ndakambosangana ndotowanzosangana nevanhu vakadariwo. Alright. Saka iwe unozoita sei? Unomuchaja here kana kuti? Handiti nguva yatonditora kuenda rini dai ndatowana mumwe munhu. Ini ndakumbonzwisisa mira mhosva yake. Mira ndakunzwisisa kubasa kwenyu company yenyu. Inini company yenyu handinzwisisa. Inini munochaja kufamba here kana muchaja kuita? Zvese ipapo. Saka pa $5 kufamba nekuita zvese. Time iyoyo because unogona kunditora kabva ta wona ndazodaisha haisi problem yangu. Ndeyako inditori pabasa kaita. Nditokudza kuti ndizvozvo ndipe mari. Alright. Mari yepaminiti enda kubata kakubata kwanda kuita handidai usina dai usina kubatwa dai pasina zvawaita. Saka ndito ndipa mari. Ndochati unozvita sei nekunyara kwauri kuita. Kasi kana wapa basa unongosinganyari. Nditombonyari. Obva wamudza kuti shamwari kuiwewo zvokuti munhu anouya wakakumwira Congo dust. Kana anoziva kapana kakapawa kari kumwiwa. Munhu aburuki. Munhu aburuki papa ndopatotonetsananga kuti wedzera mari papa. Wedzera mari. Ko akazoramba manje munosangana zvikaimi zvekubudisirwa mapanga. Ini hangu yansana mbosangana nazvo. Hausati. Vanowanza kusangana nazvo ndovai vanoenda manaita iyo. Iwe hautoende kunaiti saka hausangana nazvo. Saka baba mwana wako nhasi wobva vakuona zvakufa kuti shamwari mbondipawo. Unomubhadharisa. Hazvitoiti kana kuti hanzi kumubhadharisa kana kuti hazvitofanira kusangana. Ayo kumuchasangana? Haumubhadharisi? Kana hautobvumi? Handitobvumi. Ko kana shamwari yake nhama yake unoipai? Hazviti nendimupa sei? Aiwa wamboti unoda mari chete chaunongoda mari. Ndinoda mari but izvozvo hazvizoiti. Alright, izvo zvokuti kune mwana wangu ikoko kwazvizoiti. Kune mwana wako? Ndokwandakawana mwana wangu saka ndizoti ndarara nabamukuru kana hazvichabude hazviiti. 2 years urimo mugame. And tichirimo handisati akubuda. Tichirimo. Let's say tichirimo. 2 years apa. Obviously you're still young. Uchiri mudiki. Ropa rako richiri kumhanya. Iwewe une here experience yaunogona kundudza nhasi kuti Sokostina vanga uri musi wakati ndakazosangana vangu baba sazvo zvibasa asi baba vakandibata kana riri zamu kana riri garo kana rari chii experience kuti ndakanakirwa riri basa zvakabva ndega ndakati baba vanga wadzoke futi variko vanhu ivavo aiwa chimbondudza dhii racho chii chakaitika inini musiwo anga watori baba vangu asitotomboita chikuru akati kamufesi hako pakati uyo zvikanzi ndoda short time but chambotora nguva yakati rebei inochaja mari ndati kana zvichida nguva yakadai inopa $15 but aenda takatozosvika kwaedza tingori tese kanzi ndada kutoita boyfriend yako chichichichichi ndikati it's okay but atombotaura takatombofambidzana zvemwedzi but asosiya nemukomano yawe iwe wanga watomudawo ndatomudawo. Alright. Saka dai akati shamwari yangu chisiya hako waisiya here tigarisana? Paizonetsa manje because aitogarawo kuriwo zvake aita zvokrusa bhodha iuya apo neapo saka asingabudi. Alright. Asi 1 month iroro wega wainzwa kuti ndiri mujolo baba.
wainzwa mushi Ongongo katwele tumbotaiwa nasa sikubuda nziko chiko ndataiwa ndakaneti. wakaneti iye anenge ari peri anenge auya Anenge atoti ndiri kuuya. alright saka apa paanga kuuya mongo chiri kumubhadharisei kana kuti haranga yanga alafu Yanga yalafu tata kutongoitawo zviripo iye ndiyega itongozoti munhu wangu anodawo mari. Anodawo mari but wanga wasati zvekuti short time kana kuti chii saka iwo ungati love ine loss kana kuti love ine gain Pangu pachine loss. ine loss papi Pangu pachine loss because munhu anogona kungouya ndichi achiita kudanana nehazi tinoda kuzora mafuta hazi tinoda kupfeka chake chaanongoda iwe kurara newe chete. alright anoona kuti tiri murudoka Aiwa pangu pacho zvinotorwadza. saka iwo uchatogona kuti love isina kakabenefit so Haina ichambogoni. Ndichambozvikwanise. alright saka iwewe wakambosangana here nezviya zvekuti munodedzwa makawanda like 3-some 4-some experience yacho wakamboona yekuti munodedzwa makawanda Ndakambodedzwa tiri two nefriend yangu ainzi Lorraine so. naLorraine vamaita sei Hamene zvatakangoita masekera taingoita ka ndo akangobowa munhu bvangu svika pakuti oichi mari ndakunokudzorerai. maisekawo sei Hamene zvaingoitika taingoti katasara dai soti ngotanga ungoseka. sikana asi zvekuti mamuchimuri wadikire Kudzimara angoti vanava mika ndichatozondibatisa nevabereki vangu etugara nevabereki vake inoizini handikwanisi oi mari vanotidzorera pangati tu. alright apa uchinzi mamatorwa mukaendeswa pamba pewabereki muri 2 alright mari yenyu makazopiwa mari Oti paita tawirirana iyo mamawirirana mari tantawirirana ma2020 ma2020 saka imimi iwe wakazombochita zvinhu izvi kana kuti haukazomboita zvekusangana muchirara makawanda ndeipapo chete. saka iwe neshamwari kumamatopira yenyu kuti tichange tichibatana tichinakidza munhu wedu Tanga tatoenda tatoti zvese bhodo zviripo ndozviripo saka iwe munhu akauya client ichiti ndoda kudyiwa unomudya here kana ati kunzwisa kuti kana chiti ada kudyiwa kunzwa kuti kutaura kuti chiki izvo zvangu handizokwanisi zvangu usi kundinyepera here handisati kundinyepera shu iwe $100 apa aiwa inangu hausati kwaanoti ndoda kuita nekumashure izvozvo zvei tingatoiti dokstay wekuti zvokutanonzita neyendi izvozvo zvekuzoitwa nekumashure but achikubasa here uko pane zvimwe kamamwe macho mariski ka mariski saka iwe unotoziva pauri kuti hai riski handiriski zvakafanana nekudya nekuzoitwa nekumashure inangwa ndikatanga kungotongofunga vana vangu chete ka vana vako vanga zvinhu zvinomo vatu alright ovha watisi handichaite saka hama dzako vabereki vako vanoziva here kuti iwewe ndo zvaunoita izvi havazii nanoziva nisista yangu yako ndianoziva akakugamuchira wakadaro hambogarise pasi here achida kukupa kana kapep talk or what madezi kutanga ndopakanguti kunaiwa zviitire ichichi ndimiite zvemereji inini regai ndiite zvandiri kuita izvi alright saka iwe in the event yekuti zvinhu izvi unoda kuzozvisiya unoda here kona pano mwari kunonga ari kukuona right now obva ati inini kamusikana ndakafarira kechidikaka zviri nani hako kana tuye tigarisane kana kuti ndikatsvagire zvekuita unoda here ndinoda unoda ndinini mubvunzo wangu ukuda handina problem yako unozogona here kusiya iwajaira everyday ndinosiya because nandende everyday ndenda maweekend chete unoenda maweekends chete ndo paunoenda saka paweekends ndipaunonga uchinorwa mashort time ako alright saka apa paunopesa apa pane nditori munhu nditori imba kwangu chiita zvemumba mangu unoita zvemumba mako zvoti munhu akatokuna masikati apa anonokubvisira anototaiwa ndaenda mai muchechi ona mai muchechi unoenda kuchechi here wewe ndemboenda zvangu but mazuva anaya wakamira uriregera unoenda kuchechi unosvika usangana nemaclients ako muchechi mwemo hakana because handitire local handimbotya kusangana navo hauitire local hauitire kunoko alright saka ini ndikada kuziva kuti iwewe ovha wana client yako asi uri kumwedzi unozvifambisa sei because iwe uratidza kuti uchiri mutsva ipapo panorema manje handikwanisi kana ndikatono ndo zvandiri kugara ndagarira chikumba alright saka iwe unoda kuti hausati wamborara nemurume uri kumwedzi hausati hautoende ikoko
kana nditozoni ndozvazviri because ndotoita like jekurire no report kuti ndozvida kuitika. Ndagara hangu ndatoregedza kana iri weekend wotogara ndaregedza. Alright. Kana pari pakati pemazuva ndimirawo mazuva angu. Alright. Saka iwe uri kukwanisa here kurarama nebasa iri muupenyu wako zviri kukuitira here? Ndizvozvo. Kungomanikidzira kuti zvibudewo. Ukwanise kuchengeta vana vako. Ndokutongomanikidza kuti zviite. Wakambosanga chimbonyatsombondudza. Because ndoda nyaya zve. Makuwa ndobata chikuti pano. Ndoda kunzwisa kuti iwewe pane masizes pai. Handika. Pane umwe anoti hanzi size aizviro kuti munhu anogona. Hazviro kuti kuita hombe ndokugona. Hazviro kuti kuita kadora ndokugona. But iwewe ane experience. Ndinatsombotudza kuti chinonzi murume ari kugona kukwira mukadzi kuita sei. Chitodzi murume mwana wangu nonga ane singa rake riripo handiti. But achingokutsimbirira pasina kungokutsimbirira. Hapana kungokuti hapana kungokuti pasina zvaari kuita. Kuzoitawo vamwe vanenge vanoti mabhodhi utawo tokanaka. Aiwo totinyatsonzoti aiwa baba zviri kufaya. Kane kabhodhi kakandoo bhodhi yakaita sei yakanaka iyo. Ndiwaye anoita kunge maslenda iyoyo. Comment section maslenda muri kweroko. Yoti ndandaka machi? Maslenda. Saka maslenda anarugona. Awo saka vane mamhasuro anoita sei? Mamhasuro anongokutsimbirirawo pasina. Pane vamwe hawo vanogona basa rawo but vazhinji vakasimba hapana. Ndikurama mamhasuro. Ko vanenge vakatongofuta dumburuko. Ipapa hapana. Hapana? Saka uri kuti chii? Vakadzi vacho vanenge vakutongoshinga. Aiwa, uri kunzera zvandabvunza. Ndati kama chito vakasimba hapana saka uri kuti chii? Uri kunzera zvandataura? Saka uri kuti umwe ndari pamahwani here? Pamahwani. Muri Zimbabwe handina zvandataura. Muchazondinyimisa motikari. Hamuna zvandataura. Zvirongobvawo kune vari mubhizinesi. Vari kungoedza kutaura kuti mabhodhi type anewo zvaanoita. Kutongodzidza kwatiri kuita ene tidzoka kwauri. Saka iwo wati unotodako slender. Slender rinonyatsofamba. Saka kune here maslender kungoti anenge angwe slender but pasina zviripo. Variko? Variko vamwe. Vamwe vacho vanenge vasina kana chinhu. Alright. Unogona chikapu here? Ndinogonawo ndizvozvo. Ndizvozvo? Saka iwo unozoti hezvo handitaura nemunhu achangopinda. Saka iwo uri kuita sei kuti uimprove skill rako because kunenge kune vamwe vane ma20 years ka vanenge vachisimukira unoita anokukidzana nawo sei? Indongoita zvelife yangu ndozvadii. Ndozvaunoita. Saka iwo paskiri rako iroro kutotora mari. Handii chitotoro. Tichingosanganawo pakati ipapo. Sangana ipapo. Alright, kunogona kuti Mwari utamubvunzo arimo mucomment section achiti iwewe chii chinoita kuti iwe uziya kwako. Iwe mwana gona kuti inini zamu rangu murume anodzoka chete. Iwewe chii chinoita kuti murume anoda kuramba achidzoka kwauri? Chii chaunoita kuti murume anopadzoka azviite hajoni anopadzoka? Nakuinika. Vamwe unongorarova nawo vozongodzoka vega handinangu chandoita. Asi haataurire chamudzosa John. Anongoti ndingonakirwa nesoso. Handizoziva hangu kuti hazotaura chaitoti anakiro chacho chii. Alright. Zvosiyana navanhu vanozobata mushonga. Kuti anofanira kutodzoka chiti zvazoda izvozidai. Alright. Ipapo vha watotaura imwe nyaya. Kwenyanzi kunobatwa mushonga kubasa kwenyu? Vamwe vanobata. Wanaenda kung'anga. Saka iwe hausoda kutombo hauende kung'anga wokunotora? Haina ndiende kung'anga chinja ndotoenda. Chikwadi kumasowe ndokwandotombonobvuga mozha wangu. Nekuti wakasangana nemhepo dzakewo. Saka kana wasvika kumasowe unoti kuna madzibaba chii ndoda kundiso yei? Ivo vanotongoziva vega kana vachitoshandira vanotongozoti munhu avinge. Obva watokushandira? Kuti madzimai kandai dombo katatu? Otoenda? Saka basa rako unotorifambira unotoenda kumasowe kuti zviite? Ndotoendawo kumasowe mbobvisawo mhepo. Unogona kungoita accident murodhi. Noti vamwe vanhu vane mhepo. Alright. Vamwe vane mhepo. Paunofamba nevanhu havasirivo vese vanoenda kumasowe. Vamwe vanoendawo kumung'angawo, vamwe vanoita seiwo. Alright. Vanoita zvakasiyana siyana. Apa ndada kubvunza zvinhu zvekuti manje nekunyara kwako kuchitombomira kunyara. Isusu vanhu vechikadzi handi tinokura tichidzidziswa kuita nzeve dzechikadzi dziya handika. Iwewo unombosangana nazvo here zvekuti murume anongoti ndoda kutambisa nzeve dzako chete ndobva ndaenda? Variko. Zvino kana usina unoita sei? Kana usina ndozvinenge zviripo kutongomudza kuti handina.
kubva anongonondotongochinja tongoti ngatite imwe plan toite imwe plan kana nakirwa newe saka vanotomboya varume alright toda kusvika edu kwatoda kunopedza edu nyaya yedu but tichikurukura nekuda kwokuti nguva dzedu iwewe mubasa rako iri munosangana zvakawanda wanda and vamwe tinonzwa kuti vanosangana nekupondwa vamwe vanosangana nekupiwa madrugs iwe une experience here wakambosangana nayo pa2 years apa unoti Sokostina musi ndakamboti ini naunga basa iri karega ndichirisiya chicho wakambosangana nacho challenge wakasangana nayo kubevawo tanga tisiri muclub tikwidza voice rako mbichana tanga tiri muclub vawabuda zvikanzi toda munhu wekutoita naye madhiri pabasa pangu madhiri vandati alright ndekupi patsanangura tanzi kumarobhotsi kwakati vanonyasotsanangura zvezere vandati vati amirei ndisei ndisiye bhegi nefoni nemunhu wangu saka ndatogara mumota mime wabva wangovhara dhora uri musaidi kwako wanga vari vanditi vhara dho vandati kumundi ndivhare dho sei ndakamirira mumwe wangu pamwe wakabvunza kuti daenda nai zvikanzi aiwa vadhiraivha mota yavo baba ndakajamba mumota imomo varamba vachienda nei ndikatokusvika pagumbapa kati zvawanga kutora zvacho hanzi unokuziya kupi we chichichi wanga watochinja mumota imomo vatoo munhu asiriye wandandamboona iye mine zvavanga vatori vandati inini panapa vandati ndidzikisei vandati vhura dho remota mota ichifamba ndakavhura dho vandati noti baba vastoda ndopandikazojamba mumota imomo zvoti ipapo ndakaputsa ndaenda alright kuna kuti baba vanga vakutoshanduka kuita umwe munhu dzemedzi dzako zvekunzi unotanga waroiswa madrugs chiwambosangana nazvo hausati wambosangana nazvo but wangosangana nezvo zvekuti baba ivo vanga vadotinda neni pasi ndakazosangana neimwe mota tanga tatofamba ndasangana neimwe mota yabva yatozonditakura kuchii vandatotsanangura patinonhu wakawanda mutombonzwa kusazoti anenge ari munhu wani here kana kuti anenge vari vanhu vakasiyana siyana alright pakaoma takutodzwa zvedu munyaya yedu yatanga tichikurukura kubasa kwakuku kuti wewe saka staira yaunoti iyi ndikaita staira iyi ndonyatsonzwa kuti right ndowadzotangu dogstyle but unonyatsoigona bos dogstyle pane kumwe kokuti munhu unongosina kuita dogstyle unonge wakatongoita zvakunge table ndakambonzwa mumwe achidaro kuti ukuita kunge table iwewo saka unonyatsogona here unofanira unyatsokotamuka zvekuti munhu anofanira unoti haitani kutunda pakadaro saka wanyatsokotama saka makagara pepe musiri zvenyu pabasa so munenge muchimbokurukura here muchiudzana kuti zvinoda kudainzwa kana tikatoparadzana uni vamwe vangu zvozvo tozongoona nomusi wekubuda mozongoona namusi wekubudewo hamutoona nguva yamunombogara pasi muchitaurirana kuti hapana right ndoziva kuti varume kazhinji kacho pavanouya kwamuri uko mimi vasikana umwe anotongosvika anakirwa newe varume havana secret zvese zvekuitika kumba kwake obva akuudza handika saka unogona kuita vamwe vanobvuta mubvunzo kuti chino chii chekuti imimi munogona kushiya because apa tabuilda bridge rekuti imimi nevanhu vari kudzimba vasingazive zviri kuitika vanogoda kuziva kuti chinomboita kuti varume vacho kana vauya kwamuri vanenge vachitotaura kuti aiwa isusu tinotibvisa kudzimba kuti tirambe tichidzoka kwamuri inyaya dzekuti kumba kwacho kuitwa zvakati umwe anogona kuuya kuro kuti iwe mai kumba kwangu kana nekugeza chako havadi iwo ndezvipi zvimwe zvaunogona kuti vanhu vari kudzimba varume venyu kana kwamuri kunoku vari kuchema nechakati nangu akambuya kwandiri adzi mukadzi wangu anongoti kana akurara anongopfeka siketi inosvika kumakumbuko kana ndauyo hambopfekawo zvinhu zvinenge zviri sexy zvokuti kana nyange achibika chaiwo ndonzwa kumbuda anongopfeka zvimwe zvezviye kutonge ane murume kusaidi tonge ndiri hanzvadzi yake alright kureva kuti dressing inogona kutodzosa munhu kwauri iwo kana kwauri unonge wakapfeka chimanja ini ndakatopfeka ngo tumashoti twangu tumasiketi twangu tumadresi kekuti akakuti nhonga kana nhonga something apa anenge atopedza kudhara uchingononhonga chinhu alright wataura nyaya yedressing chimwe chii ndozvawakangonzwa chete kuti vakadzi kurara nejini nesketi kunoita kuti munhu abude mumba alright ko umwe anogona kuda kuita zvekuti iwewe toziva kuti vakadzi as time goes on handi kunochirara navanhu vakasiyana zvakasiyana kunoita kuchita sei kuchidhamba imi vanasisi chii chinoita kuti kunhu kwenyu kusadhambe ini ndiye murume 1 ndatodhamba ndazvara mwana 1 ndadhamba asi iwewe unongoti unopinda mu15 munhu anenge achingodzoka kwauri
ndezvipi zvekuti unogona kuti dai vakadzi vari mudzimba mashandisa kuti havazorambiwo pabva paita gaba rekemfa kana ishamwari yangu tungwanzi tinonzi tusouti tusouti tukakapfeka kako kunodzoka iwe wakambokashandisa ere kanowanikwa kupi watova basi ndakuudza kuti kuna mbuya vanofamba vachititengesa vanotitengesa ka akati anoisa sei tuso tunoshandiswa sei tuso ututu unongotsvaga kajira ubva waisa kasoitika kubva wapfeka usasa ubva wapfeka haunobva wadzoka nekuti varume ndo zvimwe zvaunochema nazvo kakuti munhu ngoita mwana waane gaba rekemfa asi kuna sisi uku kana penso inonetsa kana kupinda kunotodzoka Alright. Thank you so much. Svikadopa tapendera chirongwa chedu. Handizivi une mashoko here ekupedzisira waungada kutaurawo wakanangana nemhuri yeZimbabwe. Kunyanya madzimai ari mudzimba. Vamwe vari kutoona program iyi vakateerera kuti woita sewo vana baba vasarambe. Toziva kuti ukazvigadzirisa business rako rinofa asi umwe anoda kuti zvigadziriswe. Vakadzi kutsvaira mudzimba kuradzika vana neweti pamubhedha varume vanotiza pamoda kutsvairwa kuradzika mwana neweti kuti mwana anoita weti ya 3 baba vanopinda magumbezi vachibva basa na 7 izvozvo murume anoenda manje anoenda aiko pachikapapa apa chikapapa handizoziva hangu hauzizi aiwa iwo unofanira kutiudzaka kuti toita kusimukira here toita kurarira here toita kuita sei zvisiyana kuti murume anenge aida murume anoda zvakaita sei which means mukadzi unofanira kuziva kuti murume wako anodei Alright. Handizivi kuti unogona kundiudzawo kundikonfemera kuti chokwadi ichocho chekuti mimi kana varume vedu vakauya kwamuruku munoita kuberekana kumusana chaiko kutora bhabhu kubereka munhu muchimubata zvakanaka munhu anotobatwa bhoo kuti pamunhu masokisi manyowana vasikanaka munofanira kuita muchitisirawo wedu we aiwa iwoniko usiri kuzvigona ndobva tamupa hangu obva wamupa hako saka tikasabata varume vedu zvakanaka uku vanongoya kwamuri vari kutoenda aumise vanotoenda. Alright. Thank you so much. Handizivi wangautaura kuti iwewe ukaona mukana wokuti pane anoda kukubatsira unoudako ndezvipi zvaunogona kuita nemaoko ako hainidi zvese kutengesa ndombotengesa sometimes ndinombotengesa timaperfume mafuta ekuzora maspray. Alright. Saka kuri kuanobva ati ndoda kuurora atiita kutangire ipapo unogona unodako merechi wambondudzako kuti nyango yapita iyaya yemusuya unogona kusiya ndizvo Alright. Thank you so much. Back to you mhuri yeZimbabwe. Ndiye musikana watanga tichikurukura naye achitiudzawo kuti akapinda sei mubasa irori rechibhisho kana kuti basa rekutengesa muviri wake. Nhoroondo yake handikwanise kuitapudza asi manzwa achitaura kuti aiwa upenyuwo hwanga hwandiomera sawirawo Eliza vakati shamwari handi timbonopinda kampani yatinotanga neprofit. Kampani inotangwa neprofit ndizvo motanga makato hamuna loss ingori profit hakudiwe capital unonge watonhuira aiyaziya munozorwa munhu wa$20 iwe unonge watenga dola aiwa ndizvo zvokukurukura zvedu tichifara ndofunga tadzidzawo zvakawanda ane zvimwewo zvaatiudzawo kuti aiwa madzimai vari mudzimba munhu ndowanzozvitaura kuti asikana boneti rabviwa naro makuseni baba vaenda kubasa vakusiya wakapfeka boneti vanongokontinya naro boneti riya aiwa chimbosiyawoshi musoro wakadaro kai unoti everyday wig neboneti aiwa tikutozvidzidzawo kuti enda kutozvitaura nekuti ndirozvidzidziswawo nevasikana vachitoti aiwa ngatipfeke zvakanaka hanzi kunongoti zisiketi zimugubvuru pfekawo kamini babawo vanakirwa hanzwawo kuda kuya kumba kuti kana yango yekuenda kumba atanga mboenda kwamarwe ozoya kwako zvidzidzo zvatiri kuwana kubva muchirongwa icho sekutaura kwandaita ndikati chirongo chekuti kana uchidawo hako uchichionawo wapedza kuseka nekufara unowana zviri zvitatu nyange vasikana chaiwo wada kupinda mudzimba wada kupinda mamereji nezvimwe zvamunotowanawo zvinochitobvawo kune vasikana ivavo. So I want to thank you so much for watching this program. I know this program is new here on Sly Media TV, but tirongokumbira your support semasupportera munongoita any of our programs. Kana iwe program iyi uchiona kuti haikuitire zvakanaka aiwa hatidi kukurasikirwa newe tinongoti mangwana chaende nchidzoka pano Sokostina nditori neimwe nyaya inonakidza nekuti it's a TV show tinenge tindichikuudzai zvichikupai maprograms akasiyana siyana asi hatidi kurasikirwa nemi kungoita kuti tefarayi mwana uno zvada kuonawo zvinomunakidzawo kana zvisingakunakidza aiwa ndimirire mangwana ndinouya neimwe program. Thank you so much until we meet next time mhuri yeZimbabwe. Don't forget to like, follow and subscribe. Ndini wenyu Sokostina ndinotenda. Thank you.